Changamure vari pamberi penyu vaunzwa naishe wenyu Ishe Mapuranga. Anonzi Tongona Lamek ndiani? Muri Manass munonzani? Gizmo. Majasi Tokas. Nyang'ombe Helmo. Mandipira Wilson. Ndimi changamire vanhu vese vandiimwe chete vakona Ishe. Nyaya ndeyekuti kudai tikurukure zvinetswa zvemubhuku rako. Uya nemhoo dzako chitupa nemaredai. Ibhuku rake here kana kuti ibhuku ravo vari pamwe chete? Ibhuku rakangobata. Ibhuku rimwe chete. Saka ibhuku ravo kwete rake. Sabhuku wacho ndiani? Sabhuku ndiani? Ari bani? Uya mudhuzi Bisabugani chitaura sabhuku ndiani? maniri. Ani? Sabhuku maniri. Maniri. Taura Ishe kuti chii chikunetsa? Pamusoro chakati. Nyamumba isinyatera. Hasinyati igusho. Igusho. Ndingangoti mudunhu mangu mune chikadzi chakaitika pavillage 4 chimwana akawirwa akafufuka. Saka zvadaro ndopatakati chikumbira chiremba kuno kuti asvike muvillage 4. Asvika village 4 chiremba bvati ari kuda vanhu vevillage vese mumatanga. Saka pavanhu vese vakauya iyo misha yeyi ndo yakatadza kuuya. Ndingati pamasura apa ndakangopinda village 4 ndichimboadresa ndichivazivisa kuti chiitiko chakaitika ichi chiremba achada kuuya muno. Asauya muno iyi ndiani mashandiro ake. Ndinogona kuti hatizivi anogona kumakuwa kuti achadini ndo achaziva chii mashandiro ake. Wanga ari pamitingi ndiwamandipira wakatosimuka wakatotsinhana naizvo vakati haiwa zvakaitika izvi zvinodini zvichikadzi kumuzvinhu. Asi ndakazoshamisika pari kuuya vamwe kumatare ivo vanokwanisa kuuya vataridza nhimwe misha isina kukwanisa kuuya. Saka ndo mamiro akaita Mwana akaidwa asakafundwa papera nguva yakadini? mwana uyu zvikuru kuti akazvaaka. Saka ndofunga ngatingoti kugaga akabva handizvo takabva unhwembo iyoyo tizoone pazoonekwe kunzi mwana afukunhurwa. Pane akazowigwa futi mumasure maguva ewani. Pane akazowigwa ndo pakazoti paonekwe chii irinda rekuti rakadini rakafukunhurwa. Musisina munhu murinda nacho? Murinda hapana taachera, asi mbuya wanga waripo wakawiga mwana uyu wanga waripo achitoti koitauro ndini nyakuputira chii mwana netauro iri riri pape. Mbuya vaya ndobva watataurerei warifusirawo pangu pasaidi wachiita kuti pano munhu akayakofuna azodini azodzoka futi otora aziya kuti zvinhu zvazvadini zvaoneka. Saka isu tichienda kuona nzvimbo iyai mbuya vaya takangowati tauro racho riri kupi ndobva warifukunira futi pavangu vakadini vakarifusira tauro iri nerinda racho ringori pasaidi murinda macho makasa chitina chirimo achichakuda kugomba daiso vafamasa chinchidini netumasanzo tumwe twanga tukuratidza kuti mbuya wakwakangwa mwana uyu wechituyu mbuya wachona chiitiko ichi pakazodzeka kechitu apa mbuya watuonesa kanga ane tumasanzo tumasanzo twakatemwa tukasakupa pasi pechii pegwa kudza nechitina chirimo. Right, idzi ndo nyaya dzandataura dziya dzinoonana nekastomu yedu nokuti kana waine masamoni amakawapa munoatora masamoni acho ese
masamoni iyayo, so that hadzina appeal. Nokuti tiri kutaura tarisa tsika dzedu kuti ruzevha rwese handiri rwakanyora petition kuti tinoda kuti chiremba auye toona kuti chiitiko ichi chiri kuitika chehuroi chiri kufamba sei, handiti. So that haina appeal. Nhau dzedu dzetsika nemagariro edu hadzina appeal. Tinodzitonga maererano maringe nekuti tsika dzedu dzemuno mamakoni tinoita sei kana zvinhu zvadaro. Tsika dzemamakoni kana zvinhu zvadaro izvozvezvo, ruzevha rwese runoenda kuna sabhuku kuti kuuyiwe nachiremba kuti aongorore kuti nhau idzi dzisazoitike futi, nekuti vanhu vanenge vaine zvemishonga yavanogadzira zvakava mishonga yekuuraya munhu kuti munhu aite mabhizinesi, mishonga yekuti munhu arime ombesa, mishonga yebaraki ende soko inoseenzeswa nechiwanhu kuita mabhizinesi. Saka imimi chikonzero chekuti vamwe vanhu vese ruzhinji rwese rwarequesta kuti aiwa dai mambotitumirawo munhu anongoongorora kuti zviro chishamiso ichi chinoitika sei, imimi muchizogoramba chikonzero chenyu chaachiri chei. Changamire mazvida enyu Kutora ndeni Wilson Mandipira. Ndinotenda muchangamiri nekuti pamukana kuti tipindure musaya ndiri kupomerwa. Chokwadi muvhireji medu zvakaitika zvataurwa ndiishe. Chokwadi kuti takaunganidzwa padombo naishe. Aiwa, chokwadi chekutanga ndechekuti zvakaitika here kuti guva remwana rakaidi ndoparobva chokwadi chekutanga. Ichokwadi zvakaitika. Ichokwadi zvakaitika. Zvakaitika izvozvo hazvina kukudzai here kukushamisai. Zvakaitika shuwa. Hazvina kukushamisai here. Zvakatishamisa shuwa. Mashamiswa maifunga kuti chii chinoitika. Pazvakaitika apa ndakandisipo panguva iyo. Aiwa, tinamboti wakwauripo here. Yatowazvinzwa iwe. Ndazvinzwa nekwandandiri. Aiwa, tina kuti iwe pawazouya pacho ndakagutsikana pakataurwa naishe. Saka chazokuregedza kuti usaite seiwewo uri kushamisika nechiitiko ichocho. Inini tabva ipopo pamitingi ndakazoona ishe. Inini ndiri mupostori kwaMarange. Ndiri mupostori kwaMarange. Ishe wataura izvi ndakatowatsigira shuwa kuti no zvakanaka zvepamuviri. Asi ndakazowaona ishe pasaidi. Ishe chirongwa chamauya nacho chakanaka zvatondikahambidza neni ndatovhiringika ndicho chaitika muvhireji medu. Asi inini changa ishe, inini ndiri mupostori kwaMarange. Apa handikwaniba kundipinde apa. Ugosakwana sei ibvi kwaMarange vanototaura kuti kana paine zvinhu zvaitika enda kumadzinza undogadzire zvinhu nyaya dzako kumagadzinza zvapera wouya wozoreurura wodzoka muchechi. Ndokunga zvaitika zviri zvemumusha mangu. Mumusha kana zviri zvemumusha pangu paMandipira. Kana zvaitika zviri zvemamandipira. Ishe kutaura kwawakaita wakati iwo. Inzwa titaure kana zvaitika zviri zvemumusha mako woita sei. Ndinoenda kotaura. Kuti chii? Ndinoenda kotaura kuchechi. Kuti ndoda mudzi wakasangana naro. Vekuchechi vanonditaura kuti kana unoda kuti vanotindipa gwara rekutora. Kana kuri kubuda ndochibuda. Ndichogadzirisa. Vanokutaura kuti enda undogadzirisa. Kana chiri chiwano enda kun'anga undodii? Unogadzirisa. Iwe wapuwa warning. Why didn't you take that route kutotaura kuti ewo mambo wanotuma chiremba chabvumirano? Handina kutora route iyoyo. Mushure mekunga ndataura naishe. Ishe akabvuma chichemo changu. Chikumbiro changu chandandaisa.
Ishe wakachibvuma. Wakanditi nini sei wauya kusingavadi kuenda kuna sabhuku. Ndikati ndafunga kuti mimi ndimi wane soko saka ndauya kwamuri. Ndikadzoka zvekuna sabhuku wacho pomutauro wataura sabhuku kuti ndo zvanda zvakavuma. Chandoziya chakaita tichibva pamiti wamandipira wanoziva kuti handichiri 24 wakabva wamhanya kuenda kumba kwandinogara. Ndakufonera kumba ndikanzi izvoni apa pana baba wari panapa ndikati ndiani ndikanzi vari kuti iwe ndramani ndikati kana wandida wandisiya ku4 wandikumba wakudei ndikanzi okay chiita kuti ndisakane pai munzira. Ndakafambawo ndavinomba vanasangana pai munzira vawati iwo ishe pamadhora pane madhora anganzi abviswe madhora ekuti chiremba wasvike pai munzvimbo. Wakanditi iwo ini ndandikumboti ini handikwanisi kubvisa dhora iri nekuti ndikabvisa dhora iri kwedu kuchechi zvinenge mushonga wandatobata ndo chikumbo chavakataura chedhora chedu zvikuuya pachiremba wanga wazoti chiremba ari kuuya but mashandire ake nini ndakasati wazoti chiremba anoshanda sei kana asvika munzvimbo. Saka ingada kutaura zvekuchechi kwenyu kuti vanotobvuma kuti unotonzi enda unopedza zvakasari wodzoka wouya worerura kuti ndakange ndaenda uko ndikandoita zvakati zvikandisvitsa pakati asi ndauya haku ndaurerura wopinda hako kuchechi kwako. Changamire wangu hatindoendi tisina kupuwa mvumo iyoyo. Nyaya yedu isina kutotongwa ikoko. But iwewe inzwaka mukuru ndiani chechi yako kwa ishe wako na mambo wako wanogara? Mambo munhu mukuru. Saka kana mambo ari munhu mukuru iwewe wataurwa na mambo woenda kune munhu muduku hausi kuona kuti kuzvidza munhu mukuru here. Ishe Changamire ishe awo munhu mukuru chaiye mwana mudoko kumutarisa asi munhu mukuru watinorespekta chaizvo. Aiwa mchinda pindura kubvunzwa ndikubvunza ndakubvunza kuti mambo nechechi yako chikuru chii? Mambo mukuru asi kana takuchechi iri kuta kuti upenyu hwangu kuti usazoende musango chechi ndinoikudza kuti chechi ogoti mambo mukuru chechi iwo mukuru noti kana mubhaibheri macho madzimambo arimo arimo toenda kubhaibheri madzimambo makuru pane mapristi hierarchy. Tarisa ndeupi David anga ari maprofeta akanga ari pamusoro paDavid. Solomon maprofeta anga ari pamusoro Hosea. Wanga ari mukuru ndiye. Hierarchy yaMwari yekusika pasi panapa ndechi handiri mambo madzimambo. Ndo zvandikutaura Changamire kuti semabvumira akanga aita ishe ndataura nawo haana kutaura padhora chetepa asi wakataura kuti uko ane dambudziko ndianoenda ikoko. Inzwa muchinda isu tinoribya rukoto unobvisa zviyo zvekuti rukoto kana usakazosvika hako asi unobvisa rukoto zviyo zvekuti rukoto rwini zvinozikanwa kuchechi kwenyu. Ndisana kubvisa kusateerera telefoni dzemukuru wako chechi panapa ndokwanisa kumufonera unogona kwafonera Changamire right but atikafoni nekuti une mhosva ande next tinoda kuti uzoziye kuti mambo mukuru chechi inoteera madzimambo ndiwo akanga zvechechi zvazouya mumashure madzimambo nyika ino vanotonga mabva pane munhu ndongomubvunza ndakubvunza ivavo kuti mwana akaigwa akafukunyurwa akaonekwa tauro ratiwa nepanzi imi mungazvibvuma kuti zviri zvakaipa dai anga ari mwana wenyu maona tauro renyu riri panzi afukunyurwa maita sei inini dai anga ari wangu inini ngadai ndisina kutora gwara iri pa maita sei ngadai ndakaenda kuchechi ndakatotsvaga kuti zvakamira sei ndakabvunza kune vaprofiti vekuchechi kuti zvakafamba sei kudai anga ari wangu
kubvunza kwekuchechi nekubvunza kwakaitwa neawa kwakasiyana. Kwakasiyana. Ini andaitora direction iyi gwara iri bai. Nanga ari wangu. Ko mukaenda kuchechi mwamapata kuti ndisabhuku wenyu wakadaro. Moenda kun'anga. Zvonzi ndisabhuku. Munoramba here. Bvunzai futi mubvunzo wenyu. Hanzi woenda kuchechi donzi akauraya mwana wako ndisabhuku. Woenda kun'anga unzi akauraya mwana wako ndisabhuku. Unozoita sei? Unoenda kunani kuti agadzirise nyaya? Inini kana kuri kuti kuri kuenda kuda kuziva kuti zvakafamba zvaita sei handina chandinomita bai. Ndakaoneka Handina chandinomita. Tinoda kuratidza kuti pane zvinoitwa. Ane next. Pamusoro inini pandakanzwa soko iri, mwana wangu wakomana vairi wakaenda nehanzvadzi yangu, nekuti inini handipindi pai mumatare kuburikidza nezvendinotenda ndinopinda Jehovah's Witness. Saka ndazvinzwa kuti zita rangu rakanyorwa papepa, ndakaenda kwaSabhuku ndikataura nenhau yacho iyoyo. Sabhuku akati ndazvinzwa, ndichati ishe wedu mabhuku awe achauya nhasi. Ndomuudza nhau yacho, imimi tozokudaidzai. Ndati zvakadini? Zvakanaka. Ndakaswera ndiripo pamazuva racho neremangwana kusvikira pazuva yaSamuel. Bali mungoti Sabhuku uyo masabhuku ariyo akakuunzai kuno. Zvakatondishamisa. Imi motaura kuti hamudi kuita zviro zviri kunzi itai namambo wenyu nekuti mune chitendero chekuti imimi mega imimi hamudi. Saka kana musingadika zvinoitwa muno mumakoni, mobuda kama makoni mochienda kwenyu kwamunoda kuwe. Munoere chiwo. Moenda kwa social. Kana kuti kwazimu. Iwe unoere Unera magondo. Unoere chi? Magondo. Unoere bere. Kwa magondo ngabise. Wana bere umabonde upi. Wana magwini. Uri kupi umabo wenyu wana magwini munobva kupi? Kunyanga. Kwa mambani. Kwa sawa nyama. Badide kwa beta kuti kusi kunyanga kusimba. Ana magwini hapo. Because masabhuku acho kati ari kukunzai chite muri kuramba. Imi moti makaenda kundowakumbira. Ivi wacho kutaura kuti makaramba. Izvi ndezvemamakoni, ndotsika dzedu isu. Imi musingadi moenda kuchechi kwenyu kwaMarange, motopuhwa kwekugara iko. Nekuti hamudi kuita zvetsika dzedu isusu. Isu taona kuti pafya mwana apa, zviro zvisina tsarukano afukunhurwa, zvisina tsarukano. Toita tsika dzedu kuti tigadzirise zviro zvisaitike mangwana. Imorapa kuti mambuka asaite, ndimo maama namambuka imimi, maakutonga. Kwete mama. Kwete mama. Chenda kaundogara kuchechi kwako mpaka pekugara iko. Muno wobuda kama makoni. Next. Kijani kinamombe. Wakakanganisa, kana wakakanganisa katoende pamwe. Aiwa, pamusoro yenyaya ndinokanganisa. Asi kuti mimi ndinotondoudza kuti ndakakanganisa. Ndinofunga pakaitika chiitiko ichi handiti. Pakanga paine two options dzanga dziripo. Ndinofunga chimapuranga wakataura mashoko ekuti pari kuuya chiremba uchauya padambudziko rekwaMakina. Right, zvadaro. Asi zvatiri kutaura ndezvekuti auya padambudziko iroro, kana paine havo vanonga vane matambudziko avo, kuti wapinde kuna chiremba wanodini
wanoenda. Saka inini hangu ndakaona ndisina dambudziko rekuti ndingaenda ikoko, saka ndisina kuenda. Saka wangane dambudziko ndimakini. Saka panisi dambudziko remunhu kana munhu akafukunurwa paguwa nderaishe ndo ziso rechi nderasabhuku handi public place paitika hazvina kuitika pamba zvaitika makuwa handika dei muchitondo pipira makuwa munotoenda unosuma kuna sabhuku kuti tiri kuenda kumakuwa hakungoendwi sandozva munoita here kundosakura chaiko unotoenda kuna sabhuku unotondosakura wai zvakaitwa izvozvo handikudzirira kuti munhu asazoende achindosakura kana kundoita zvaanozoita pamakuwa evamwe. So that sabhuku anoenda kana wati kundosakura oisa nhumwa yake inoenda ichindoona uchisakura guwa rako nekuti munhu ari kuti ndosakura akunotora ivhu reguwa reumwe munhu akundoigadzira handiti. Saka hazvina kuitika pamba, dai zvakaitika pamba ndopawaiti izvozvo zvakaitika pamba, saka anga ine dambudziko ndimakini. But zvakaitika kumakuwa kwemunhu wese, hirosi yemunhu wese. Saka sabhuku wanotoita consent. Woenda kuna ishe, wouya kuna mambo kuti icho chishamiso chaitika. Mwana afukunurwa pachisina mwana, machira atori panze. Mwana akatofukunurwa akaenda. Vanhu vakandoshandisa zvakafanana nekuuraya mwana muarea. Kufukunura achitora mutumbi wemwana zvakafanana nekuti kamwana kari kufamba kukotorwa kourawa. Haisiri nhau yekuti ndiye munhu umwe chete, yanhau yecommunity. Zvamunoda kuzvanyati. Awandizira kuti ndimambo. Sorry, mama. Inini ndaifungidzira kuti since zvinhu zvinhu zvakaitikira pamba pemunhu zvakaitikira kumakuwa. Zvakaitikira kumakuwa. Ugoti pamba sei? Kumakuwa nepamba zvakafanana here? Zvakaitikira kumakuwa. Asi zviine muridzi weguwa racho. Saka inini ndaifungidzira kuti munhu iye ndiye unofamba kufambira dambudziko rapinda mubamwake. Ndakutaura kuti ita aiwa kwakusaziya ndine urombo chete tiende panext. Nekuti kana uchiti kumakuwa pamba hausi kuona kuti utovhiringidza. Mwana aurawa woti aiwa inhau yake chete. Saka imwe munhu akafa hamendi panhamo pamwe kuti ndizvikumbawo. Tinotoenda pamba handiti. Asi taenda mukapa example munditaurira. Tinotoenda kochema nemunhu handiti. Asi unozoona kuti pane zvimwe zviro zvavo zvavanonga vachiita ngekuti munhu wavo. Handina mambo itai kuti ndakaita nekusaziwana ndakakanganisa ngekuti kuti muuye pamberi pamambo zvakahadza vanhu vakawanda kusanganisira sabhuku chikahadzo chamakaita inini kuignora zvinhu zvemusha zvinokisa kudaro igadzo. Sangamire mambo ndinotenda ndanga nyaya iyi yakaitika kumusha kwedu ndakafonelwa kuti kunokupa yan'anga yapafamba pamakonyanzi tarise musha. Isu hatina kuunza nyanga yakarequestwa necommunity. Ndinofunga pane requisition yacho tingazokumbira kuti vazotiratidze asi mahouseholds akaisa stem iyoyo tindamoda kuona list kuti mahouseholds here ane mastage ane mumbai muchazoiona wasechapotrest iyoyo muone mahouseholds. Mambo ndakauya pano paofisini ndofunga varume wapanomuone t-shirt yakadaro ari panze apa nevamwe wacho tu wanga wakagara umwe wacho wagara ndikati ndazwa kuti naendesawo kuvillage 4 iri unokanzi wokoko kwakafukunirwa mwana ndikati zvikanzi ndikati ndauya kuti ndichekawo ndinzwewo nedare rino kuti zvakamira sei, zviri kumanikidzwa munhu here kupinda ipapo. Zvikanzi no hazvisi kumanikidzwa munhu. Ndivo varume vangu vari muno ndinotarisira umwe wacho ari panze.
Funga watu wakadaro chimunzo kuti akarorwana kuti atonge nyaya yanzi ya kudaro. Ndabvunza kudaro. Mira ipapo turaunzwa. Kuti akakupindura izvozvo achiti waunzwa kumasamu otaura kuti aiwa hazvina nebasa rese. Ndiani? Ndiye uyu. Handichazivi chakamira kuti chinondiyeuka. Pandakaya muno ndichibvunza nyaya kuvillage 4 kuti tonzwa kuti kwauya n'anga zviri kumanikidzwa here. Takakuti kuti mukati hazvisi kumanikidzwa wano. Takakuti hazvisi kumanikidzwa. Tabva muno muchitokonana kuti mimi ndava muri kuya muchitonge magwita mukuya kurumirira wanhu. Changamire. Nyati. Inini mambo. Inini ndiri mupasha wenyu ndiri mwana wavo. Nditoriwo sisori yenyu kana dai ndiri pandinenge ndiri because ndine jealous nedunhu renyu. Ndosaka zvakandimanikidza kuti ndiuye muno muofisi muno. Because ndakatarisa nekuona ndingati nhoro ndemusha medu mambo. Ndingati uyu n'anga yako uya ndingati yaye chi6 muvillage medu. Kusvika baba vangu yezvezvo vatadza kuya is bedridden nestroke nekuda kwenamusika mutanda nen'anga. Kusvika last time ndakatonga mambo nabo pana muofisi ino baba vangu vachiti varipirwe mombe 3 nenzira idzi dzekufembedzana. Tikaendeswa pane n'anga yepanyabadza, tikaendeswa n'anga mazikana, tikaendeswa n'anga uko. Nenyaya idzi dzekusawira nomusha zvekuti aitatira wamwe nyati ari matemo ega ndisingaonerani nekungana nasabu kwangu. Takanyarara tikaregeza kutora mombe idzodzo dzatatadzitiripirwe after taita makare. Pakava futi imwe n'anga last year but 1. Mai wangu inini nababa vangu vakatorwa ufa waidya mumba yavangu vadaidza iyo sabhupa. Vane upenyu hwavo ndio kudaidza n'anga nguva dzese. Wekungodaidza n'anga vanasika mutanda sabhuka namai wavo. Ndio upenyu hwavo. This time ndakabva futi kudaidza kurektika nini kusvika rini mudunhu ramambo Makoni muno tichishungurudzwa kusvika pandaira mundane panyaya ndekudzachena zinyati. Ndakatanga ndikakoma ndikadiki ndinofunga napapa nawangu padaira namambo nabo wanondiziva ini. Baba vangu vakanzi varipirwe tine misodzi pamatama. Tichitambudzwa ndikushungudzwa baba vangu namai vangu. Baba vangu vakanzi ngavachingonyora nehanzvadzi yangu kusvika hanzvadzi yangu enewanga apa aripori. Right, panyawo iyo yakachitsekwa nasika mutanda wanza wapinde mudare atsika mutanda nawo kumanikidzwa nekurohwa baba vangu namai vangu. Pakati kaizvi ndakauya pano ndikanobvunza ndikati mambo ndinoda kuti ndizive ndanzwa futi kuti kuvillage 4 kwaenda n'anga zvikanzi uko kwakaiwa mwana wako. Ndikati kana kuriko iyo kana zviri zvikanzi asi hazvisi kumanikidzwa munhu. Ndakafara chaizvo ndikati ndinofunga tape yandakafonera awa ndichitepa ndichitaura nayo ndinayo audio yacho ndichitaura nayo nditori paofisi yamambo zvanzi hazvisi kumanikidzwa vanhu. Esco baba vangu vari bedridden. Vakafonera handizivi mapuranga ndifunga voice ndinavo ishemapuranga. Ndakatanga ndafonera awa wangapuranga kudaira foni dzangu wakazokupa ifoni imini ndikataura ndikati nditori pakota yamambo Makoni. Zvakatsika mutanda takatotaura vanhu tichatobatisa vanatsika mutanda kuti vanatsika mutanda vanouya vachitora zvinhu zvevanhu. Ndemuno hatidi vanatsika mutanda. Nhau dzanamutsika mutanda inhau dzekuti vane nguva yavanouya vachitenderera vachidii tichitovasungisa vazhinji tikavabata panapa tikaenda navo kupolisi tichikatuma vanhu kundodii right. Takanga tisina kusankshena iyi takanga takasankshena dare iri nechiitiko chakanga chaitika muvillage kuti tione iwe wasvika pano wakadii kuti utsvage kuti inini ndakasankshena dare iroro kuti undibvunze. Mamusipo mama. Papa wamwe wakagara hapo ndofunga nini kuti ndinoda kuona mama. Because wakazonditi handina kuziva protocol yedare renyu mama. Wakanditi iweyo zvawaziva usanotsikidze vamwe vanhu ikoko. Wakati zita rako ndiwani ndikati ndodzitongona wakanyora pepa rake apa. Ndikati ndodzigive motongona kanzi namba dzako ndedzipi ndobva ndava panamba dzako. Wakaweka nekuti tine chiitiko chinenge chaitika munharaunda. Chiitiko ichocho chinoda kuti chigadziriswe kuita kuti mangwani zviro zvisadii zvisaite. Mambo ndinotenda chaizvo. Inini ndatambudzika mambo. Kutaura chokwadi ndiri kunetseka nasabu. Kutaura chokwadi nenyaya yen'anga. Kusvika ihama dzangu mwana watete wangu upenyu hwake every year bvunzai kana vanhu vandakagara navo muvillage anonza n'anga every year.
Mawishe yo sabhuku. I'm worried. Ini ndakarora muzvare uyo, mudzimai wangu muzvare uyo munini nawe apa. Ndiri kutambudzika what kind of doing sabhuku anobata every year anounza n'anga. Kusvika pamunozounza n'anga yachokwadi mama. Hatizozvizivi manje. Because tatambudzwa. Bongore nyora. Izvo zvizvo read and strong. Sorry, ikani mama. Muri kuona zero ndani. Kukurawo. Handiti. Pane zvimwe zvinhu zvinoitika mumisha. Imimi mambo muno kumusha handiti. Pane zvimwe zvinhu zvehatred dzimwe dzinoitika. Dzimwe dzacho kutora politics kuisa mumusha mune vanhu. Muri kuona muchibatanidza. Mukatarisa zero rangu iri nezero remwana. Ndisapo asi mwana ndomuita munhu. Handiti. Mukaona zvavanoita nezvavanotaura pamusoro pedu hatred dzacho. Nekupresenta kwakaita nyaya iyi kwamuri ndiruswa hangu zvomurutaura. Ndine urombo nyati. Ndine urombo. Ndimwe henyu nyati. Asi ndine urombo. Musakutaura sekuru wangu. Zvechokwadi choko imi munokumana kwenyuwo zvechokwadi. Kune vanhu vadoko navakuru. Asi ndinomukumbirawo kuti kana muchiti munhu ndisabhuku idzai kutarisa munhu acho. Nekuti mukaona zvashatawo nemwe muri kushorwa mama. Mukaona zvashatawo nemwe zvinoba zviruzi kwamakoni. Handiti. Zvinoba zviruzi kwamakoni. Handiti. Ndikamutaura kuti kwenu kwakatorwa mombe dzakadini. Ndinoona tsika mutanda. Because of this young man. Tsika mutanda wakamukadzi wataura itotowasunga wana tsika mutanda. Hazvitifadzi. Hazviti izvo zvizvi. Nditaure pavillage 6. Woda. Pamusoro changamiri. Ndikona kuti nyaya yakutoputira. Nyaya iripo ndeye mwana akafuka. Zvakutaurwa izvi. Sabhuku wakauya kukumbira vanoona wakauya kwamama. Ngatitaure nyaya yemwana akafungwa. Kwete kutereketa nyaya. Ngatipedze nyaya yauya naashina sabhuku. Ndomuonera mama. Ndikuma zvekutaura varume ngatiitika ndinotaura nyaya ngatari kuendwa. Sabhuku haunzi n'anga. Ndidika. Ishi asikazivi. Ndinounza n'anga panyaya dzipi. Zvakutaura kuti zvawanda zvazvibata sabhuku wanzodai. Mwana mudoko unenyaya dzakadai. Ini chiitiko chakaitika ichi chitiko zvechokwadi chakaitika chimwana wemapina wakadi wakauya akaripota nyaya yake. Handiti auya unofuna sabhuku tikazoti nyaya ikaita kuna nyati wakauya waichi ndiyo mukuru. Wanga kupurisa nyaya dzati mamira wakaita kumakuwa wakaona zvakadii. Nopamwe sabhuku. Saka ndori paresi yarisi. Right. Hanzi vanhu vakanyora palist haasi mahousehold. One wakanyora masiri mahousehold. Munoti chi pamusoro changamiri. Panyaya varume vatikapedza nguva. Inini handikati kufekifo. Asi village rese rinotowana kubva since tichita madaimo village kana pakaichiremba kuti handiriona. Muzonda kuchitaura chokwadi chaicho. Ava baba ava vari papa ava. Wanyamombe ava. Wana vanyimi mawana kuya the last week wachiti baba hande kutitungamire tende kumatare. Mai wedu ndo waibuda mwana umwe anoshanda gwedhunzo kana toya ine nyaya kuti kwenda kumatare. Wakadzamara wakatodzoka pachiti baba uri kutiza uri kupinda mumba. Tiringwazi namai baba waenda wakati. Ini ndamundizira kusema mama. Asi ndiri kupupurira ndikanifo. Handiti? Kuti handizonzwisi. Wana wenyu imini. Wapi? Pane wana kuri kupamba izvizvi. Kana mimi ndapatsake tikatofona tiri mundani. Ambochema nemi kuti baba uri kutirambira kuti kumatare baganisa mutavani kuti nesi. Kosita mwari wedhunzo. Tikatofonera izvozvi. Ari kutochema futi kuti baba uri kutirambira kuenda kumatare. Wana wangu. Wana wenyu ari wenyu kubereka imimi. Wasona baba mukuru wana kwa munda ndisitiri kamisa. Handiti. Saka ngona uyu wangu mupambo. Ndini wakapiwa nhambo kafonera inini chikupindura pafoni. Ndofunga ndai kupindura nhambo kutura zvakashata. Ndaitaura newe ndichikuonesa. Noona mupambo wanaka uri mupambo iwe nyaya yako dai wauya. Handiti wagara paground tataura namupambo zvakanaka. Nekuti nyaya iripo ndeyekuti ndeye village ibumbiro remunhu wese ndichikupindura. Ukati ndiri kurikoda ndikazirikoda hako inini uchiti inini handidi nezvezvo zvokuona chiremba pamba pedu bosi darita nding'angu. Ndikati hona iwewe nyaya iripo iri kunzi munhu wese nekuti chitiko chakaitika nechemunharaunda ndichikutaura kuti inga watonakawo uri mupambo. Saka watotinetsi baiwe mupambo iwe unofanira kundotsigira chirongwa chipi icho chechikupindura iwe. Handiti ndini waitaura naye ukati ndenda mapurisa ndikakupindura kuti kwese kwaunoda kuenda enda.
Handitika zvese zvinokuda izvo ndakutaura kwese kwakautsika iwe tsika handiti nekuti urongwa huri pamutemo yairipo ndekuti iri bepa rakanyorwa raishera mapuranga nasabhuku riri kudiwa nemunhu wese kana kufonera utungamiri hwemusangano weZANU-PF waitotsigira kuti isusu chiremba ndau yemuno handiti totaura watsungamiri tukapanoitaka tinotozivisa kuti ndinochitiko chiri muno kuwanhu wese handiti wakatotsigira kuti ndawauye handiti kanzera ndakatomuinfoma kwanachi atina kuinfoma imimi ndima katomangara na kanzera imirai baba ndazvinyeba because mataura kuna kanzera kandifonera handiti ndikatomupindura ini aida kutora kufuka kwacho anazotouya futi ndikati kanzera hono chiitiko chakabva kuvillage chikaenda kuna mama chiremba hangouyi muno pasina kuti mambo watienda ende chiitiko chikakaramadzika kana nesu zviri chiitiko zvoti hatisati azoona munyamajira muno handiti kanzera kati ahora itika zvinhu achibva aregera kuuya kufuka aitika kuti maripota iye kanzera anopindira papi unoenda kuna kanzera panyaya dzeumambo achiti maripota ndikatomubvarisa ndinini mati hungwe point of correction kanzera akanga asingauyi ku4 aiuya ku3 hatina basa ndada ndigadzirisa basa rese zvazvinotibatsira kuti tikanzera tichi iyi nhau yeumambo haisika nhau yepolitics yezveumambo saka makanzera haatibatsiri kana vatungamiri vechechi havatibatsiri nezveumambo changamiri chingoripo ndechekuti varume havarespondi kune zveumambo hawadi zvese zvavari kutaura vari kutaura asi chiripo ndechekuti hamudi bakutongoita zveun'anga mungataura kuti Manass kana natsika mutanda izvi ndezvemusha wese kwete kuti kwanhingi nekuti zviri kumakuwa kwemunoiga hama dzenyinyi maona kwafukunhurwa mauti zvenge zvisiri kumba kwedu zvenge zvisiri kwewavo imimi matochema mukati manzwa natsika mutanda zvitaura kana baba mukazvinzwa makati ndiyo tsika yavo iya yaunogara uchiti awatiendiko awa ndizvo mese hamunei nazvo ba saka budai pachena kuti makatadza nekuti hamuna kuita vakanzi itai shemams ndataura kuna mambo kuti nekuda kwemurume inini handichadi ba kunzwa chinonzi n'anga because zvandisvibisa mwoyo mukanoona baba wangu is bedridden right now nekuda kwebp yakapinzwa namai wake ari pane bandura kunzisa pasinzivaruba danza wese vachibvupa kuti vakakadzika nokuti mwana acheka wakaziva kuti kune n'anga irikuuya wakati isati fana kuenda waiti n'anga yaida kubata ani wakuziva iyo kuti isatiendi asi yanofana kuenda anobata zvakare sabhuku wari kutaura shoko iri inyaya yabva kwamambo ndo watumira munhu ari kuzoita zabhuku kwete sabhuku kana mine nyaya yekuti mukusora sabhuku munomusora nenzira dzaaita iyi kwete dzaitona mambo nyaya iyi ndekunongoshora mambo direct zvatora mambo izvo atiiti but imimi regai ndokubvunzei pane vanhu vakauya wangwarongani ndichiona this year ma 50 70 somewhere there ivi mutete muri 4 ndimi makaramba ani vana chiremba wangu watopedza daresi ndofunga isusu papeperero pamba pedu hanosvika kana ina ndiriziva inga vamuti pamiti handiyo meeting yacho musi wauya awa hapana list iwe ukatozoenda kwavari uchiundokumbira inga watotaura pasina mamadibira list iritorwa kurungizira kwete list yenyi imasamuneba list because vanhu isikokupaita matare chiremba wainyorwa wakapinda mumatare 24 wainyorwa babeli vakasara 4 imimi ndozvitaura pane list rakauya rechikumbiro rakauya kuno kuti village yese iri kudii normally pakauya palist about 60% above 50% yevanhu vakasaina muvillage kuti
tinokumbira kuita zvakati List inzwa kamuchimo usamhanya list yauya onzi pane vanhu village totine vanhu 100 vanhu 80 vosaina kuti tiri kumbira chiremba kuti auye 20 haina kusaina. Mutemo unenge uchiti iyo 80 ndo majority. Saka basa rinoitwa ngariitwe kune munhu wese nekuti majority abvumira kuti idii zviitwe. Imimi village yenyu ine vanhu vangani? Vanhu ndingatadza kuzoti wangani. Asi ndozva makitchen. But rafu Makitchen 84 makitchen. 84. Pa 84, 80 wakauya 4 imimi ndimi makitchen 4 aramba kuita. Pa vanhu iwo vari kutaura changamira. List iyo inini ndingatendesa chairman womuvillage. Handizivi kuti kune tsamba yakanyorwa chiuya kuno. Waramba wangani kuita padisi variko vakatowanda vasina kuuya. Uye waramba wangana wakaramba wanga vari wasina kupinda isashiba wasina mboya ba wanga vari 5 asi vamwe vazhinji vakapera kupindawo havanozotuka havo kuzopinda kuimba uyaepema zvochinasa asi vanga vari 5 timu ikafanya ndio pane 4 hapo iro karutaura nasapo mambo ndio tutaura kuti iwo wao vanotiba vanadheri wana matomani Bantu vakapinda. vakapinda mambo wakawanda changamire Nyaya yekumumushamiro bandiri kutaura nyaya tsikamda. Hatred. Bandiri kutaura kuti ndine fancy iyi ndiri kutokwa nenyaya yen'anga. Nyaya yen'anga asiri. imimi ngei vazounza vanhu 4 awa zviri kunzi kune vamwe vanhu vakawanda Tingotibvunzira iwe. Tinasos. avo kazhinji wakauya padare handiti vakapera kupinda vazhinji vacho vakapera kupinda asi ava vantu vazinozombo inyaya yekuti havana kusvikapopa panyaya yakaitawo zvinhu zvese asvike pachirongwa chiri kuitika avo vanonga vari kuonekapopa saka vakazonzi makuderera mambo manje kusauya paanoko vakauya samadondo avari kuwaisarangudza madombo vaadresa egambuni achiti ndabva kwamambo ndatodi ndatouya saka nditeererei mese rakwanisanangura zvakasanangura kuti akutoda munhu wese pana padombo auye then tiito zvodachi Mambo ndikuona dambudziko riri mumusha avo vari papa naishe zvoreva kutoti mukuona masoko amukutaura kuchiti kuna sabhuku akaiswa kuna ishe sabhuku ngewamambo saka pane zvose zvinonga zvichiitika paine ripoti hakuna ripoti yakamboya kuno kuti sabhuku akaunza panatsika mutanda saka nyaya iripo ngeyekuti paine zvakakanganisa dai mukutokumbira regero kuti takakanganisa takati musahwande nemunwe ba nyaya iri papa imhosva kusaenda pamatare imhosva kusaenda pane zvose zvanga zvataurwa namambo saka izvozvo zvakataurwa namambo nyaya iripo ngeyekutoti dai wakumbira regero kuti ndakanga ndisipo ndizodai wakauya kuno ndopakazvitaurwa nevakanga vari pabhodhorai wazouya kuno kuhwanda wamwe vari uko sei ndopaunga vachikubvunza uri wakaenda pachitapa basa regai ndo nyaya inonga iri azvidaro zviri nani kukumbira kutoti izvi zvakakanganisika monzwa kutoti mambo anoti kudii pamusoro yechangamiro nyaya yechechi nenyaya yen'anga nenyaya inoitika mumusha ndasabhuka ngwasi ndichibatsirana nababa wacho wapera yakauya n'anga yabva nekumatare kuno kupachina yauya kumusha pakaitika nharo nenyaya yemachechi kuda kutaura imambo chokwadi chandakauya tsura handiti izvezvi ndinokuita chechi achipenga to zvikanzi hande kumba kwake pindai mumbomo urisa bhegi rakatorwa changamiro kutaura bhegi rekuchechi mamine pamphlet bible himbuku
nemabhorokwe nezvese zvekuchechi makaone mine kachanza kemwana kane kakaiswa tuchutu kakarukirwa chuma kachanza kadaiswa nemunhu kachanza kakaiswa maringi apa ringi inopenya apa ringi inenge yemuti mumacho umu makaiswa tuchuma tutsvuku netwechena netublack kachanza kemwana kaoma zvikati kamupikisha kamupikisha munhu uyu vanhu vese vaimaone uyu mufundisi wenyu wamuri kuita ari kuramba kuenda kuchechi akwanikwa ine kemunhu mupeki munogara mabhuku kuti watyiwe futi ndozvawanoita vanhu tinozviziva neanda haiwa zvinhu akazvibata yeyo tsangamire nyaya awanga wasanyanya kuti sabhuku ishe kuti iwo wasabhuku naishe naMambo 1 imini kwamunogara you are too smart ku village sabhuku zenu zvarikuita kupushwa ne1 uenda kuna ishe uya kuno imini hamubati nevamwe you are too smart kana magara muvillage musati makawerengwa kana kuti makaindini ayo saka vanhu vandi vanovapusha saka maudzwa pamberi peamambo kuti why are you too smart Masuta yani mambo masuta chekutanga chandokutanga mazondifunga here nyaya yangu makagara apo ndichitaura kuti ndazwa kuti kunenge ndaenda kuvillage 4 muri kuzviyeuka here mabvuma here kuti ndakauya pano changamira ayo ndatonga inini kuona inini aiwa akuona nini alright vamwe venyu pane mabvuma here izvozvo kana vakataura Robert tingarambe tichidzokera akataura kuti ndakati changamire mukabvunza sabhuku uyu bvunzai kuti baba vangu kangani kaenda pamatare avo Manass kamutanda kana zvokubatana nevamwe ndezvimwezvo asi baba vangu aenda kana baba vangu wane makore mangani 176 if I'm not mistaken. 76 years. 176. Saka ibhaibheri racho rinokutaura kana munhu akanga wapfuura 70 years pamusoro pe70 years wamubhasera. Saka unoti wasvike saka muri kuti vanofanira kunge vangori pamatare here asakutaura kuti vanhu vakastroka wakadii and bhaibheri taakuendesa bhaibheri kutaura kuti kana wasvika 70 years akuenda wamubhasera wamwari handii saka unoda kuti waramba wari mukomana here ndiri kutaura pavataurwa kuti hatisibatana navo vangu vapinda matare vachicheka vanyorana anasikamutanda kana kwana kuita akakaki chi5 apo akanaka zvokubatana namwe every time uri kuenda pamatare tingarambe tichinetsani inini handioni kana wakachena chiremba haasi kubvisisa mari yekupinda matare handii chiremba haana chakuweka kungoenda mupinda matare wobuda woenda chinokukonesa kuti uite inini handidunya baba against my belief no belief yangu kutanga kupindwa pan'anga nekuda kwasabhuku lake and mbuya dzakanochera kamwana kamabimbuya dzakanochera havana kumbadzikisa gwara kutaura chokwadi pan'anga ndiri kutaura chokwadi pan'anga nebelief yangu handipindi izvo ndototaura chokwadi kana kune kumwe katingada kuti tisvike edu tinosvika hazvina problem pan'anga handipindi saka uramba zvekutaura naMambo hazvina problem pan'anga handipindi handizivi upenyu hweng'anga hatina kuti uri kupinda pan'anga tati tiri kundochenura kuti tione kuti ko problem yakabva kupi kana vari vanhu vakafukunirwa mwana wavo ngavaite zvemusha wavo zvepamusha pangu inini zvemumusha wedu mambo handifungi kuti at this time kuti ndichavirana nazvo because ndaneta tariswa kumwe nasatisvike pakutishatirwa takumbotogara zvakanaka oyi muri mimi makafukunirwa kana ndiri ndakafukunirwa ndinonoita zviro zvemusha wangu ndinoita zviro zvemusha wangu muchiramba mwana anofusiwa netuchembere twapera tuyakachera ekuti imba dzinochera nemagondo arura kudari vanochera voswera kutipinza matare kutipinza mwana iwe waeka iwewe wazviona kuti ibwa here yakachena ndio zvaifanirwa kutsvaka manje wasati vauya kwatiri munotiti every time kuti gore negore pinde pan'anga gore negore pinde pan'anga mambo handifundi zvakanaka daizvo gore negore haripfuuri tisinopinzwa pan'anga taneta nazvo kusvika dai kuri kuti ndiri umwe munhu wemama uyu ngomano ndisinokwasanepo but inyapo ndiri mukristu mama
Kutaura chokwadi. Saka yokuramba zvatiri kutaura munhu. Inini Auya kutiratidza kuti une masimba mudarika. Zvinhu zven'anga handipindi vandototara ndichiri pana padzimbamwe kuti pan'anga handipindi. Right. Isai cheni uyo uchinda. Amusese ndiwa tinoenda dondo. Musese cheni kugara. Isai cheni tinoenda musase isai. Dinogara. Kozi aro. Absoro ndinonogara uye baba zvina problem. Isai cheni. Pamusoro imomo chekutanga endere mwana wangu ndaandida kubvunza maringe nenyaya yekuti ishe ichokwadi mashoko anoreva kuti wakati it is compulsory kuti munhu wese anga achienda kwachiremba kana kuti wakati unonga aine problem yake ndio unofanira kuti aende ndo mashoko anotoda kuti ndizwe kubva kunani ishe. Inini izvozvo zvakuti chiremba ari kuenda kaziya. Tichitowasuma anowafumira but nekutanga kukuona uri mutemo wangwaniwa iwe kandi chiremba ari kuuya kana auya munomu achataura mashandiro ake zvino akataura mashandiro ake pakadzwa bhero kanenge ka4 kechifa1 wasatoiba nekubhero kwacho. Ndatenda hangu ndodzoka pakuti ichokwadi here ishe ini munondiziva mega munondizivi manga muchimudiki zvedu vanhu makadzidza nino ichokwadi here makafona mune mumwe wangu recording iripo muchibvunzwa kuzi nai ishe paishu kana kuti pamhosva iripo tiri kuti imimi munhu wese waisungirirwa mukapindura recording iripo kuti aiyo inini zvinotondishamisawo handina kukusungai because isusu ishu yandakauya nayo yaiwa yekuti foshuwa mwana wakafukunurwa asi handina kuti munhu wese unosungirirwa kuenda kun'anga. Uraiti nyaya ikude kuti ngendakakundia ndikukomweni muning'ina wangu iripo muning'ina wenyu akandifonera achindiretena achiti nyaya inoenda kukoti ndikati chakaita kuti mimi chakaita kuti mimi zvidzi enda pachiremba papaya court order ine kungore mutemo hazviperi panhingi penyino papo. Singarambe tichipikisana zvekupikisana iwe munyange unoramba here kuti aiwa inese zvataurwa nemunhu kuti ati haivini handiti apa ndinonga ndiri kuti uite zviri kuita muvanhu vese tione kuti po zviri kunetsa chii. Ndinofunga kwambotaurwa ko ava vese vasina kuenda vakadii iwe amusoro ndinofunga tambotaurwa kuzi kana uri kubvunza mupindurwa kwazi atimbochidziri mudarika ndikubvunza kuti ko vanhu wese ava vasina hanzi tabvunza imimi hanzi kune vakawanda vasina kuenda ndibatsire mii papa ngoti mukadaro mutizudzamizitega inini ndodzoka pakuti wane list reiyo vanhu vasina kuenda imimi munayo list yacho variyo vasina kuenda aiwa mune list here yevanhu vasina kuenda list yekuti yekuziva kuti andimazwa munobvunzwa ndovakandinokamenda right sabhuku ndokwatitaura kuti pane mistiki yakaitika pasamwe rekwabanhu harida kuuya wambachita nhasi kusena ndiwo zoma amakuta kuseni wane samoni here Samone pakaposheka ipo vamo. Ndio wenyewe masamone haya. Ndio pane munhu wenyewe masamone wa wanhu wakaipiwa masamoni 5 kuburikidza nemi muri pana saka wamwe wasina kuende wapi apa wamuziya kunze kwawabandura ibandura rechezo ani zanga sipoka anga aripo pakaitika nyaya so zvakazouya masamone avo yanga sipoka wakandinoya chipindo zanga sipoka ndikutara zvotendera ndo zanga sipoka renton renge chikumba mana wakapinda ini wanongo wakapinda ya zazi yangu right pamusoro embwe chiremba izo mimi munondoona kune vamwe vasina kudii
Bati kune mimi mitotanga kunzwa kuti tizwe munoda here kundopinda kana kuti chii wasati wapinda wanouya pa next week todhira nawo according. Imi munobvuma here kuti haiwa hamudi kundoita zviri kuitawo mwana wekomiti yenyu kuti nhau idzi dzibatsirike? Unondibvumira here kuvhura Bhaibheri? Bhaibheri rine zvese rototaura zvese zvekuuraya, kuti ukatadzirwa uraya, rine zvese. You can open any verse rinotaura zvaunoda paunoda kuerenga ndopaunopindurwa. Riri kutaura nezvemasvikiro, kuti musapinde mumasvikiro. Masvikiro api iwa ita masvikiro avo wala Isaya anga ari chii? Handi anga ari masvikiro? Profita alipo chiwaro chiko pero profita. Isaya ranga riri svikiro guru rakaita sana nehanda. Ivo unzi hadzi usaite masvikiro. Wala Isaya anga ari masvikiro mahombe. Icho chinonetsa chinhu chekuti hamusweri muchitenderedzwa apa. Nyaya iripo ndeyekuti chikonzero chiri kuita kuti munhu pakawana complainant pane chinhu chega chega chinenge chaitika, unosungirwa kuti uende undozadzisa zvauri kuda kupomerwa kana zvausiri kuda kupomerwa. Hapana chinongonetsa kuti usunge uchienda. Izvi changamire dare paroda kuendeswa paBhaibheri pesaka kutsvaga kuda kudhirayiwa. Nekuti kana indakachena hatina isusu tiri vanhu vatema apa takawanda tikutonzi nehama, wakawanda unotonzi nehama dzangu tikufungidzira kuti uyu ndiye suspect ari kutipedza. But mutemo unotaura kuti enda undosvika undocheneswa wobvapo chii chinenge chichinetseka. Kwete kuti ungaramba kana uchiramba itimidzi something. Ndakubvunza tendi panext. Wasati wauya tati wari munzira kuuya. Haubvunzi uyu ndichamupa mutombo wake kuti azive kuti kuna mambo, because atoshora mambo pamberi apa azoita muisa cheni. Saka tiri panewe ndiri kuti nini hatitipindura tendi. Unoda here kana kuti haudi? Pindura. Unoda here kana kuti haudi? Finish. Tataura tapedza takwetaura ishe munyemba pamusoro. Aiwa. Isu tikubvunza iwewe kuti unoda here kana kuti haudi? Zviri kuita vanhu. Yes or no? Nekuti imi muri kuramba, watu vari kuramba, ndimi waroiwe kupedzisa. Unorambirei kana uchiziva kuti hapana chaoita? Unorambirei? Hani? Unorambirei? Ivo ichechi baba hazvina kunzi uyai musapinde chechi kana kuti rasai maBhaibheri kana uyai makapfeka magemenzi kuti uyai mugare pasi so zvandakaita zvinogara handiidarire vanhu wese nevhileji wese ka muprofiti wouya kana paine munhu akashata aripo anonongwa iyeye nonzi chienda iyei pasina chamabvisa hamufaindiswi hamaendeswi kustokisi hazvina jeri. Right. Simuka poenda. Shakurusa chii? Unesa ndechekuti nyaya dzacho dzina. Ndakatuma ini. Kwete zvimwe zvese izvi. Wanatsika mutanda tinosunga. Isusu hatinoziva. Ndati munoda here ndakuda ndabva kwandiri. Musaziya sei ndiri kuzvitaura. Munoda here hamudi here. Pindura itini. Bhaibheri. Right. Endai munogara.
mbuya watongo. Enda kuno. Makasika matara kawanda kanyobereka. Nono kenda kuti unanatanda watoswera kuti. Changamire ndakandiri kuda kuudzwa kuna Ishe. Ishe watotaura iwo kuti ndini ndakandiripo pameeting yakataura. Kuti ukakusimanikizwa ndatonga kudhara. Takuenda unoda here haudi usingati uchidogara. Right, next matara ngawo.